kutema kachela. Aitine. Ito lisimelo. Radzika. Yakatodzika kuti ndodza kutokera wonga vadirizane roi kapera. Ito sechi oasis. Ndokanodiriza ipapo. Icho chichitukutuku ichi. Imutaita majokisi imi. Yanga yakatochena. Ichocho Ndodiriza chunhu ichocho chishongwe ichi. Mulidandeda kupima kuti pakareba sei. panangodzika pane chimwe chacho chiri apa. Papi. Papa mukati umu. Aiwa ndikatopopindipo ini. Kuti Oh, ko ndikapinda. Ndowira zve ndokaviri nei. hande. Wamukutozvitsvakawo. Munotevera. Nani chiti chitekete zviri. Hachiperi futi. Hachiperi. Hachiperi. Ndingochera mvura ndididza toyo ndiko kumunona. Ndopasaka kugumira. Oh. Chodidza gadhi rese. Aha. Munoikonewa. Ndevemarai vanouya vachichera mvura vachikonewa ipapa. Ichochi. Hamundiudzi. Kachin'uku. Izvozvi patapedza vhidhiyo yedu anofanira ngari muzukuru kwandiri kwati angarifara ngori hazvanzi handichazivini. Hai hazvanzi. Saka bva vati chibage bhodzi achitsvaga chibage makuseni negusha. Ndakuradza rinonzi gusha. Gusha chero rekwagutu kuno actually. Chimotoita zvekubata maputanga sambudu. Ndora ndavinga inopasa chose chiswanda wani. Kuisira pai. Kuisa mumapepa. Arimo. Anomawana. Kune gusha saka ndoda ndodanya kunyanya kuradza gusha ndo ini ndinenge ndikungona ngapa gusha chete nemowa. Ndo andoda kutola nhasi manheru gusha irorero. So takuna magarden kwawo kwavanodiridza kwangwata vanorama negarden. Ini ndicha mamati munondipa mabagu asani chikuda kuti ndipindira kutenga. Ndokupaiwo something. Hamuzopi mahara. Mwane chigayo. Ino ndinotenda one zvemune munodiitira woga. Green for vegetation. Green for chibage. Green also. Kwa sisi ngelipi manja. Iko ipapa Hizi mkazenye zingotera sisi. Ndatoona ini. Asi uruguru isisho. Ijato wachitindiri. Ndo chitindiri. Guys, vanhu vakwa chitindiri yenyi. Munota kungirire. Iye no papa nokuteri kuronga uyo. Ndo ekera chitindiri vacho. Moto nemvura izvi. Ino vamwe ikuto iri. Sapa tokuita zvokuita. Ndomko waito Kira itione izvi. Munotika panapa. Moto dai. Mokufika mukati. Tiri kure kati. Vada kuonekwa chiurukira ka. Nangu andizoda stage by stage. Kuruka wagoni. Saka maiti, mundu gamaitirisa. Makomba, unotoona ndakaenda kaita. Makomba. Saka taingodira mvura imomu. Ngativamirire vapinzi. Ndai yenyu takakudi. Yeita makomba yakabumbudza yakauya na president wedu ya. Ambachini. Ndiyo yatakutongoteedzera anyango imomu muno mukudirizira imomu. Saka makomba esa ndo mutidiriza gomba tugomba here pamwe. Ndaitodiriza gomba tugomba. Ndototsvaga zvimabhaketi zviviri zvirakati rerukei kuva kufamba nazvo. Nokuti zvinorema ukatora zvakati kurei. Tora chiri chakaringana. Makashanda sei. Vanongotingoitira kuti vana vawane kuti Saka mune mamhasu. Iri kati zenyu rese kamwe. handiredi. Ungakati arimo makomba emabagwa atovapo ndo zvateta zvepfubvudza abude hakuna yaanenge tiri kuona
hapa mabasa ndakubhidza. Gomba tugomba. Ngombe yakawanda. Kubikira. Anobikira kuno kumwe apa ngombe zvinenge zvichitoda kutonika kuda kupinda muno. Ipotera mukati mebaba. Vanopota vachitombovhusha murivo. Muchivhushira kuno. Wotoomera kuno. Kana inokana padai mwana modi. Mwana iri chindompa. Ome masiyeko haazokwanisi kuyazotamba kuno. Kuremba kusumudza. Takura pamwe anombouya. Zoti every day. Ko gusha redu riripi? Gusha rinowanikwa. Uyu mowaka uyu. Mazo. Yaipadhuze ndoaizototema sei. Matembera edu chaiyo. Mowa wautende kuzasi uda chitete chacho. Handizo chaizo. Wodai. Munozviziva izvi. Gusha ndotsvaga kuti ripapi iro. Adare chipodza. Rimwe riri panapa iri. Akaza iri. Yemone gusha rirandoreva iri. Gusha ronaka man iri. Natural gusha iri. Look at this. Nachu iyo rutorita nhawo. Somopedza zve. Vachitorya. Somotipedzera zvenai Mwari. Ngachite kudiri rimwe uku. Yai uku futi muone iri. Irototumbuka iko. Gusha rinouya zvarero rikwete zvekusenga. Maona iri rototumbuka. Rimwe zveiri ndakutokasirira iri. Rimwe. Ndo matadza anoita tasayaka chigungu changu unodai. Kutozviona kwakuti munogona. Rimwe racho iro. Iri papa ipapa paside apa. Makakura muchiridya. Iri izvozvi ndinachidetsana baba kuti gusha riripo. Iri rototumbuka nhasi totokupedzerai ndinotona. Nhasi mama vachaseka. Ukazoriwana zve. Ndatipa gusha zvikanzi harisati ratanga. Ndinotsvaga muzasi. Itori selaini rakangoitawo gusha irori. Haikona kunyazi kwacho roto wako mwe yakati. Kupi? Handei kunyazi kwacho. Apa. Rimwe ramakusiya. Vanotodza makona acho ese. Tandzwai na mai. Iri rimwe iri. Namuri kusiya. Muri kuona makona isasikaoni. Kana kuona. Totibatsirai tichitoinda tozvi. Rimwe iri apa. Nayo gusha nhasi nondiona. Ende kunogadzira yekera soda yekera yemadota. Ndo yatiri kutonoshandisa iyoyo. Handitodota iyo yegusha. Harangu ndega. Rasina zvitei. Ndora ndotonoshanchola. Ndozvikuwadza. Ndozviteko. Ende maita nyasosiya. Renyu rikanyasosvibira kuti agwini. Uchaona vekwedu vese kakatozisiya nei. Saka makabva kare muchidya zvinhu. Sakabvira. Kutonyara naro. Ngandiwana urinoita kuti ndiireke. Uri itsime iri. Ndakatopinda mukati singaoni. Inombopinda kuno kwese. Ingotorwa nekutsvaga kwandisingaoni. Wose kanyange mvura umnyo kutanga kutotungira. Takatodzura mwakurisha. Ndosayawawekera vedu. Ya uya chino iri kile. Mayekera muri kupedza imi gusha imi. Ngekwani? Ndikuche padzinde ndingoona chimwevo zvivasana. Tokuera tichitana tichibika zvedu. Haiko rinonakawo kungoti swadika. Watorya watoguta swadika. Watoguta rimwe iro rirapo. Ndida kutochikuudzirai manje. Mowa chinhu chinonzi mowa ichi chinonaka. Muti chikwemi. Mowa unouya zve takazombobikirwa nana ambiki uko taita ambiki kuekera. Kunonzi kuchiredzi. Ndakati ndaiva ndakazara mukati meupenyu. Mowa unonaka. Wakaita soft. Unonaka kupfuura zveji da. Unonaka kupfuura mazveji chaiwo. Zvachose.
Shiko mamwe. Ah, Kuno makasaku. Ukundo kunonzi kutampura uko. Kagoni makatema. Makadzira. Mabaru ayizindiki. Awane mhepo. Iwawo inenge gamuone zvikweko. Chipadza. Chipadza chenje chezviyo. Chipadza chezviyo. Chandifungisa ngombe yangu ainzi mbiya mperi. Mbiya mperi. Apedza njana nosakura ndimime yekira imimi nosakura nechichichi. Hakuna. Amanaka. Chizonaka. Moa unouyaga uri very soft. Very soft koma ikuta nzenjisa muliona unaka kudai. Kuri ikoko. Zvitei nhasi wotozvitei wotobuda ziya zvechichaka mowa wotobuda ziya imi muchina basa razvoshe inototi Mwari makanaka mowa zvauchawanda kudarika gusha nai Jesu zvofambidzana handiti ndongoita nedota futa zvina basa ka nokodiwa matinde egusha kuti zvite zvekuti zviyerere ikoko wauriko mowa yese mowa wawanda kudarika gusha rapera gusha rapera zvandichanosara gusha ndikabvisa ndikaika apa gusha iro ndorida gaizini asi zvinondofambidzana zvofambidzana nyangwe zvikaita zvishoma here ilo matinde amawana mairumbi akabata mangu ndinokupedzerai mowa wenyu nhasi kana mugodzurireizve munogodzera muchiona tichidai kutofara nawo nhaimi kuda kubvura nyama kai nyama ini ndaisaziva kuti unonaka zvekudero zvenyu kana muchingoziva zvinhu zvokunoku zvinobva pasi ndo mishonga yacho iyo ndio mishonga ndio mishonga yacho iyo asi unondorya uchiti ndi murivo izo pamwe unotorapa saka nhasi totoro zvirapa unozvirapa azoseka nhasi handafara kuti mune gusha reekera mama ndowana choti naimi makaregerei zvidori soft sure nata chitindiri ndatofunga kuti rwizi runonzi mungezi mungezi ndo rwatabira rwingi yes saka ndaifunga zvinobva futi nekunonenge nguva mungezi ndozvanandichifunga pese apo kuti kwese kunonenge chingwa mungezi handisingazi kuti chinonzi chitindiri ndo chitindiri ndozobva potoenda kwadeure saka mhiri uko right tikabva ukavambuka chitindiri mhiri uko kunenge kuchinzi kwani patabira kudai uko kune miti inenge teta kutoenda Vunjeri saka mune mamuvunjeri mukangovambuka iyo chitindiri miti iyo matova muvunjeri nokuti pane dhibha papa pamudende mukuru wamunoona iyo wagreen mukuru idhibha wakati togo idhibha pamusoro pachipa pa vanhu vane dhibha reitoza pa una kukwana here uyu zvakwana here iwe munhu wani ini ndindatozota tinotenda handei kumabako edu baiwe todamuziasiyaekera zvenheveskana Anambosa kure. yabudiwa wangu ndei kumabako tandisiyapo sane kutotengesera vanhu mabako yenyu yenyu kana unoya
wane dhora kuti ndigowana mari yechigairo. Eh. Kana mari yeponde kuti ndinomwa. Mari yeponde futi. Nasi ndinokutengera iponde. Saka bho. Asi dhora rose ndiro chigairo. Unopa mai vacho. Ndoto zvatori pamai. Ndanibarekera chiripi. Bosi modaso ndidhaivhetera. Mazori dhaivheta paya ndikasiya ndodii paya. Dai mai. Saidhorashi. Izvi rakabvaruka izvi. Inozvinotengeswa. Baba vanoenda kumatogeti uko. Vonotoita ikoko. Akasvika chindipai ndigozokupai rakanaka. Maita basa. Kombora. Mbora. Inongoita. But ndinasi ndinoda izvi. Unless ndati masikati. Masikati ndambola mabago. Imani ndoda izvi. Zvinosanganiswa neboya. Zvosanganiswa izvi. Unoda uri fresh. Bora ndozotana kugadzira kuna mama. Ma? Ayina na maishoni asi makahori mameri kuti muhori yamejakani. Ndati masura zile pane setting kai. Nazikana kuhori kana nerimwe. Kana kuya nerimwe ndikati kana. Ndakavati zvekana. Mai vachauya ndoza ndatovhara muromo nezvizvi. Saka mobana kutozoita naro. Asi pasiri pangu. Mwazaina mwamusi. Anotozapudzika kababa gwangu aya. Haikona imi. Uko kusaidiko kune mamwe vhegi ndinasati ndiri kutoenda atiti muri kuinda muchiona. Apa ndiri kungotema kuti nditoona kautochekesa. Aishi. Nditorimwe stage vasatombokuona. Asi tichitiri yenyu manje kana yazara iupambukirikira kuno. Itosvikira. Haisati yambosvika inokuvhera. Saka inozomoya kuno shoma shoma. Saka inogamwa nezvimuchizvi zvino. Asi wakangoitawo serukunga. Kuchikora kuti makachera. Aitime. Itori time iyoyo. Radzika. Rakatodzika kuti ndokuna kutotera wondikava kuti designer ro ikapera. Ida sechi oasis. Ndokana designer diridzai papo. Icho chitukutuku ichi. Imutaita majokisi imi. Yanga yakatochena. Icho ndodiridzai chunhu ichocho chishongwe ichi. Munidandeza kupima kuti pakareba sei. Pana kudzika pane chimwe chacho chiri apa. Papi. Papa mukati umu. Aiwa ndikatopopindipo ini. Kutye. Ko ndikapinda. Ndowira zvendo ndawiri. Hande. Wamkutotsvakawo. Munotevera. Nani chiti chitekete zviri. Achiperi futi. Achiperi. Ndikochera mvura ndikudidza toyo ndiko kumunona. Ndopasaka kugumira. Todidza gadhi rese. Munoikonewa ndevemaraini vanoya vachichera mvura vachikonewa ipapa. Ichochi. Hamundiudzi. Kachi nququ. Kuna kwamsana mabo kutema ndini. Sanda utovhurira ka. Kuta mweni kwakanaka mazviona marumbi. Tovhurira munda. Tovhurira munda. Momba uyazve mavhura ukuti sakavhura uku. Ukuonekwa kuti kwahwa kurokotoredzwa kuti kuri hakuti kwitiki. Kusati kwapinda zvakanyanya. Ndotoiona kuti pakaipa. Ndanoka kuti ndasichasenga sei kupinda nawo. Tafara sei. Mamwe ndata yekugocha. Kune varaririwo. Ndachinda munosodogura ndato. Zvaita.
Maita basi. Ndotenda ini mauya ni soko rinoyemurika. Ini nanguza ndisemchana. Ndopano pacho ikapa. Abandura ukuthi pane mvura yakawanda zvapo. Ichigondo zvimupoteto zvo. Iwo. Mapoteto saka kapozi. Tikotoziye. Vanotomombe dzinotonomba. Ndema muri pedo nepagera. Nekune Kutengeserera kuti mutore. Wotodirivhara. Kune kuri kuwana kuvanda. Usanezana nemukadzi. Anzana mukadzi. Hata mawani. Fresh from the garden. Fresh out there. Which? Simon, I'm taking some to draft for she. For 4. Oh, draft for 4. Make a dream. Wauya munondo kuna wotose 5. Guys, Mashemarians. Ayo. Treatment, Jay. Chaiyo. Yeah? Don't stand. Saka mbezi kachana vanhu vanocherepi. Mvura. Ndokumwala ikwaringwa chimboya kubva. Vanochera mutsime. Nongwekanaya. Kana kune vane matsime avo. Vane munoona pane rimwe tsime ripanze. Ndora vanenge vaziva. What's wrong with it? Mira. Mopa buda hapa. Mkakutika hapa soga. Ni matongo anja. Bye bye guys. Nemagbarwe edu nebucket. Beka mari bakangwarira. Mari bakangwarira upenyu. Bye bye. Cheers. It's Mashemarian.